Maita yenyu vadiwatari tiri kusangana pane vhiki idzva, vhiki nevhiki rine zvaro. Asi svondo rino tinotaura nyaya yatinoda kupanana chenjedzo, yatinoda kudzidzisana. Asi ndine urombo kuti kana tichisvika kwamuri izvozvi, kune vamwe vakarasikirwa nehama dzavo, kune vamwe vakafirwa zvinorwadza, kune vamwe vakakuvara mutsaona dzemumugwagwa. Tisati tataura zvakawanda, tinoda kungoti titore mineti imwe chete titondere vakapararira mumugwagwa yedu. Mwari ngavachengete mweya yavo murugare. Tinoda kutanga tatenda vakotsveri vedu vetraffic safety yekanzuru yezimuno munyika yedu yeZimbabwe vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura. Tinoda kumbotarisa tega migwagwa yedu, hatidi kufunganya zvakawanda. Tiri kungonongedzerana kuti ndeve makombi ava, ndeve mabhazi, ndeve mota dzinomhanya, ndeve mushikashika, mapurisa, ndingana, kutadza basa. Tese tatadza basa. Kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka mukati menyika, hapana agona basa. Saka nhasi ngatimbotarisai migwagwa yedu. Ndinoziva kuti tine vamwe vakapunyuka vari pano, tine vamwe vakarasikirwa nehama dzavo. Kwauya mapazi akasiyana siyana vanobata nenyaya dzemugwagwa. Tinokuchingamidzai pane chino chirongwa. Chiregai ndiende kuchikuva ndivape mukana wokuti vazvisume kwatiri. Tine zororo redu remagamba reheroes riri kuuya. Tichafamba sei? Tichasvikako here? Munhu wese anofamba pamugwagwa akutya nokuti mugwagwa wako maziva ndadzoka. Regai tivape mukana wokuti vazvisume. Ndotanga namai. Maita yenyu Mai Chisamba. Ini ndinonzi Priska Nyaguse. Ndiri kubva kuZudak. Iboka rinomiririra vatyairi nevakokeri vavo, madrivers nemaconductors. Tichisanganisira zvakare nevemabhazi, magonyeti, mataxi naiwo makombi acho. Tinokutendai nokunge muri pano. Maita henyu Mai Chisamba. Ini ndinoitwa Reverend Luxford Muchenje. Ndinobva kuZayoja Forward in Faith. Tinokutendai baba nokunge muri pano. Mazvita henyu Mai Chisamba nevateereri vose. Ini ndonzi Tatenda Chinoda. Ndinoona nezvekuuchikwa, kupepetwa nekushambadzwa kwemashoko kubazi reTraffic Safety Council of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Muongororo netsvakiridza yatakaita, munhu wese ari kungonongedza kumakombi kuti mukaona paitika zvaitika, pasiya pavhorongwa nemunhu wekombi, pasiya pakanganiswa nevanhu vekombi, sei minhu yese iri kunanga kukombi tisati taenda kuchikuva? Imi muri mutyairi wechi kombi. Taurai zvenyu. Vanenge vachiisa nhema. Chitaurai chokwadi. Vanenge vachitiisira nhema kuti tisi tiri kukonzeresa. Munhu wese ari kunrubira pakukonzeresa, zvichisanganisira nemapurisa edu. Pamwe pacho pavanoda kutitorera mari panenge pasingaite. Ndiri musituation yekuti tinenge tabuda kamurenge ka2, ivo vanenge vachidya mari mumotikari dziri mushikashika dziri kutitorera vanhu. Vanozouya voda kutivharira pakati perenge. Saka zvimwe zvacho topedzisira takuita masuicide. Mune makuita masuicide? Muchiitire zvinhu zvakadaro muine vanhu? Amufunge here vanhu vamunenge makataura vasinei nenyaya dzamataura idzi? Inhau yekuti tiri kuda kudya. Mafungirawo hanzi inhau yekuti tinoda kudya, asi mufunge kana tikadya vamwe mumwe munhu achiremara upenyu hwese, tikada kudya mumwe munhu achifa, handifunge kuti tiri kunyatsoita gwara reupenyu. Ngatimboyai pana tezva risati auya uko. Mai Chisamba. Dambudziko iri rakonwa nehunhu hune vakombi. Mukarangarira gore raparara Zupco kuchinzi kwakuuya ainzi ma-emergency taxi. Takavapembedza vanhu vavo ndo pazvakatangira. Izvi zvizukuru zvevanhu vema-emergency taxi. Noti ndo vakanzi vanomira pese pese havachatedzera mitemo. Yakaramba yangotsika yakapinda muvanhu. Zvoti dai kuri kunzi zvinogona. Ndiani akataura kuti vanomira pese pese? Mumanyuzi, mumapepa nhau yakatovetsika yakagamuchirwa nemunhu wese wese kuti emergency yakanaka nekuti inokukurumidza kumhanya uye inomira pauri kuda chaipo chaipo. Nekuti mukarangarira kuti United yave nebus stop
ukamisa bhazi usiri pabus stop raisamira, ukapfuurira bus stop wainonoburukira pane imwe bus stop. Tinokutendai tanzwa zvamataura, asi ndinofunga kuti tichabatsirwa nevemutemo vari muno kuti tinzwe kuti zvakagashirika here kuti munhu anongoenda paanoda. Ndoya kwamuri vachinoda. Tinokutendai Mai Chisamba. Nyaya pano yatotanga yekupomerana. Kana taita dambudziko mumigwagwa ngatiregei kupomerana. Pane dambudziko riri kuonekwa mutsvagurudzo yatiri kuita pasi rose kumubatanidzwa wenyika weUnited Nations. Zvimwe zvinokonzeresa zvakaita semigwagwa, motikari, vamwe vanofamba imomo zviripo, asi kwaidhiraivha ndiye ari kunyanya kukonzeresa. Muno muZimbabwe handei patsaona dzakaitika idzi. Hatisabatei Mai Chisamba kumakombi chete, nekuti takuona kutsvagurudzo. Takuona kuti patinoenda damba refu mumigwagwa takuenda kwatoda kuenda kuZambia, takuda kuenda kucholocho, takuda kuenda kunyamapanda, ndo pari kufa vanhu vakawanda. Torwadziwa, ende nyaya yatiri pano iri kutirwadza. Kuvhetemeswa kwedzimotikari nadhiraivha ndo chaita kuti musoro utembe, ndo chaakutirwadza. Migwagwa vazhinji, zvandiri kutaura zviri kubuda mutsvakurudzo, vazhinji vacho havachadi kufunga. Isu tose imwe vanotakurwa nadhiraivha havadiwo kufunga kuzoita izvo handi upenyu hwedu hwaari kutamba nahwo. Havachadi kubatana kuti naimi tidze sei zvedu tose tiburuke pano. Vakatanga baba ava mufundisi wangu kuti naimi dhiraivha zvamuita ndezvipi, woumwe pasenjari baba, imi mudhara, kana musikati chiita sei, budai toda kuenda. Vanhu vanozotanga kuziva kuti mai wetorwadziwa kana tsaona yacho yatoitika. Muchaona vari muno vazhinji vakapinda mutsaona dzakadaro, vamwe vakarasikirwa nevaifanira kunge vachivapa chikafu mudzimba idzodzo. Saka zvanzi nepasi rino rese nemuno muZimbabwe nerisechi yedu, madhiraivha ari kufarisa, vari kuvhetemesa motikari. Mashoko echokwadi. Saka ndo shoko ratauya naro iro. Mashoko echokwadi ari kutaurwa kuti vatyairi vedu. Nyaya yekunongedzerana yakashata. Imomo muongororo yatakaitawo isu, takaona kuti isusu tinotakurwa zvakare. Tinokanganwa kuti munhu uyu akatakura upenyu hwedu. Patinosvika pazvimagrowth point, patinosvika pazvibhotoro store, munenge muchinotengerawo dhiraivha nedoro rake. Vamwe vachikuza kuti vanoda kusvika kumba kwamairirieni zuva risati ravira. Ndizvozvo ndiri kuuya kwamuri pasta. Muri kuiona sei migwagwa yedu? Tatenda Mai Chisamba. Isu takamirira vanonamata nekumirira chiKristu. Tiri kuona kuti kunamata ndicho chinhu chikuru, nekuti kana munhu unge uchinamata kunokupa kuzvidzora, kunokupa mwoyo murefu, kunokupa kuzvibata. Tikaona tsaona dziri kuitika kazhinji, vanhu havana kutya Mwari mavari, let alone kutotyawo mitemo. Haisi nyaya yemutemo yemumugwagwa, asi inyaya yako iwewe semunhu, mafungiro ako kuti spidi yandiri kufamba nayo, izvi zvandiri kuita izvi, kuchikora kwandiri kuita mutemo uko, ko kana pakaitika tsaona ini ndikafa, ko mai nemhuri vanosara sei? Ko ivo vanhu vandakatakura, kana ini hangu ndikapona, ko ava ndasangana navo vakafa, mhuri inosara ichitambudzika sei? Saka ndiri kufunga kuti chiri kunyanya kudiwa mumigwagwa yedu nemadhiraivha edu nevese vanoshandisa, zvinoda kuti munhu afunge, munhu ave achinje chatingati mindset, mafungiro, nechatingati attitude, maonero ezvinhu. Mashoko makukuta ari kutaurwa napasta. Sapasta vabata-batawo kuti vanhu vanonyengetera, vanhu vanonamata. Asi muongororo yatakaita pasta, vanhu vazhinji vava vanenge vamwe vanenge vatobva kuchechi. Vamwe vanotenge vakatakura vanhu vechechi. Muchiimbwa nziyo dzechechi naivavo. Asi chatiri kuona ndechekuti nyaya yekunamatai vanhu vangofunga kuti kana wasvika pachechi wanamata. Kana uine uniform wanamata. Nekuti hazvisisina udzamika. Yakunge kirabhu. Naika, kana tadzoka ndinoya ndotanga naamwene. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
Maita enyu adiwatariri, tasvika muchikamu chechipiri tiri kutarisa migwagwa yedu. Seiko migwagwa yedu yotyisa? Ndianiko warasa musoro pamugwagwa? Zviri kuramba zvichingodzoka kuti ndini newe tiri kurasa sei? Ngatienderei nechirongwa. Vamwene? Ini saamai ndosaka tauya veZUDAC zvichireva kuti Zimbabwe Union of Drivers and Conductors. Iboka rekuti vari kutungamirira madrivers emakombi iwayo vachidzidziswa mitemo yese. Kana uri mai wakabereka vanoziva chizezuru tsumo inoti chenga ose manhanga hauzive risina modzi. Mwana tiri kuda kuedza kuvadzidzisa. Tomira iri union ichange ine varume nemadzimai kuti tidzidzise vana vedu vari kutyaira motikari pamugwagwa. Mashoko makukuta ataurwa namai. Makatotanga kare here kuvadzidzisa? Takatotanga kare Mai Chisamba. Nekuti migwagwa yedu zvairi kuita, dzidziso dziriko, hurukuro dziriko, asi muri kuona here kuti vanhu vedu vari kufa wakawanda. Panofiwa kunzi vanhu pafa vanhu 13, pafa vanhu 20, pafa nokuti kana upenyu humwe chete hwakakosha hunorwadza. Taura henyu baba Niki. Mazvita enyu vatete, regai tibatsirane sezvizvi. Ini ndine mavonero angu akasiyana navamwe. Musandikota wrong. Chandakavonawo mutsakurudzo yangu vondoga ndechekudaiwo. Ipapo bandiko rekutakurwa kwavanhu retransport pamwe chete nehurumende vaifanira kupacherechedza ipapo. Ndinoona sekuti pamashure apa pane mamwe makambani emabhazi akanzi aya achatakuri vanhu nokuti anyanya kuuraya vanhu. Saka muongororo yangu ndakazoona sekuti vanenge vakanodzvengwazve vaya vanhu vaya vakarambidzwa vakanoshandisa gumwe rumbavhu goumwe ndobva vadzokera futi mutransport. Ndo vanovazve vanhu vaya vaakupedza vanhu vachiurayisa vanhu. Itsvakurudzo. Pechipiri ndoenda ndodaiwo taikumbirisa zvikuru iye zvino tasai mabhazi akazoti kuuya kwai malatest iwaya maplastic awa kana chikawa chongoita sechawa chikenduro hakuna unobuda. Mabhazi aigadzirwa akanga akasimba mutezo zvokuti nyangwe ikawa waingowanikwa hako una mavhindifu asi urimo. Chokupedzisira ndechichi, taikumbirisawo zvikuru dai zvaigona nokuti migwagwa yedu yaparara. Makomba namakomba hurumende dai yaedza kuti railway imuke. Kana railway ikamuka, magonyeta aya anoita mashoma kumugwagwa anova ari kukonzera kufa kuzhinji. Kana ikangomuka kumugwagwa kwanaka, zvichakadaro tokumbira zvepabandiko iroro rekutakurwa kwavanhu kuti hapana here imwe nzira yavangaita pakuadjusta mafuta emota kuti kana ichimaximiza igumire mu90. Ndizvo mashoko makukuta ataona baba. Ndakuenda paVID. Motokari dzedu idzodzo zhinji dzatinoona, tinotoona dzine mhimo kuti haifaniri kudarika apa kana yakatakura vanhu. Inofanira kufamba zvakati. Kune zvakawanda zvatinoshuwira zvatinoda kuti zviitwe. Hazvigadzirike nhasi. Tinoramba tichingozvikurukura. Asi toiteiko nanhasi ari kufa vanhu? Tiri kunzwa kuti pane mamwe dzimwe mota dzakamborambidzwa. Ichokwadi here kana kuti ihurukuro? Ndinotenda hangu Mai Chisamba. Ichokwadi pane mamwe makambani hatikwanisi zvedu kuataura nemazita. Ndizvozvo. Ane tsaona dzakanga dzanyanya zvokuti vakambonzi chimbomirai. Asi zvokuzoti vakubuda vane mamwe mazita izvozvo hazvinonetsa kutsanangura nokuti hatina umbowo hwakakwana kwaizvozvo. Asi regai ndiyeuchidze mhuri yeZimbabwe kuti mafambiro edu pamugwagwa ngatisaite sezvinonzi munhu anofa kaviri kana kuita sezvinonzi pane zvatinotemba kuti ukafa uchamuka. Ngatingwarire upenyu hunogarwa kamwe chete. Tsaona mugwagwa dziri kunyakonzerwa nevamwe vasiri kuziva zvavari kuita kunyanya speed yoyi yatiri kutaura iyi. Isusu tiri nyanzvi zvakaita inini ndadhiraivha chaizvo ndoziva zvandinoita. Asi nepamusana pokuti ndichisangana nevanhu vasingazivi zvavari kuita neniwo ndaakutobatwa nokutya zvokutoti dzimwe nguva ndotoona kutoti kutofamba netsoka zvinotenge zviri nani. Toenda panyaya yataurwa yekunzi mabhazi amazuva ano ari kuti mhanyei hapana here zvingaitwe kuti alimitwe. Zviripo hazvo zvingaitwe asi kumakambani ikoko kuna namakanika vanogadzira motikari idzodzo ndiwo zvakare vanogona kunochuna nemamwe madhiraivha anogona kunobata futi mainjini wayayo.
asi zvokuti bhazi rinomhanya izvozvo handifunga kuti zvine ingave mhaka iyoyo. Iwe uri munhu ane pfungwa dzakakwana, haukwanisi here kuziva kuti kana rakanyorwa kunzi 200 haukwanisi kutosvitsa pa 200 km/h. Mashoko makuku ari kutaurwa. yako Hanzi iwewe kaziva kausingapikitwe. Dambudziko rataita nderekuti tinoda kupikitwa semombe. Kuti kana pana hamsati mamboona kuti kana vanhu vakaona kuti hakuna mapurisa, hakuna ari kundiona, vamwe vanobva vatodaidzira kuti isa gumbo mugaroni repeturu paiswa maruva. Vofamba vachimhanyisa vanhu. Ndombo yakwauri ndoziva kuti uri driver. Unodriver chi? Ndodriver kombe maisamba. Sei muri kungonongedzerwa imi? Kutinongedzera nongo achitinongedzera. But pamwe pacho tarisai vanhu vatinotakura. Mukatarisa kuti mota dzaenda kumebhoreni makabatwa munhu anga ine nyoka achida kuuraya, kwarimba achienda kumachipisa, kwakabatwa futi mota atageta kuti akunouraya iri mukombi. Saka haisi nyaya yemakombi, nekuti makereke edu ari kukwanisa kuita zvavanoita, but havasi kukwanisa kuti pa 30 minutes dzekutinamatira iso mumugwagwa. Basa ravo kumakereke havasi kukwanisa kutinamatira iso mumugwagwa. Saka ipapo hatisi wrong. Ende iso emakombi, ini ndiri sekombi ndofamba 300 km per day. Imi Mai Chisamba per day munofamba 40 km. So ndine more experience than imimi. Saka mukangoti vemakombi. Ndine experience yakati 1 day per road. Ndine experience yakati 1 day per road per day. Asi regai nditi anoda kuenda uko ngaazviteurire. Sei unoda kuteurirwa nevamwe? Iwe ndeuri pabasa rakoga. Sei uri kukumbira vemachechi? Tambotaura pano kuti kuenda kuchechi hakusi kunamata. Iwe kana uchiona kuti zvinoshanda zvinamatire vamwe wogokubatsira, zvinotanga newe. Hatitarisei pakafa vanhu 43. Vamwe vaitochema kudai mandidzasirawo pano pabhangeti. Vakuru vacho vachiti nekuti vanenge vatodya mari kudhara, havana kuzokwanisa kuti vadzake nekuti vanofanira kuti vamupe mari yake. Zvatiri kuda zvinobatika, zvatinoziva, zvatinoona nemaziso, ndo zvatinokwanisa kugadzira nhasi. Saka uyu ari kutaura zvinhu zvisingaonekwi nemaziso, tingapera totsongodzama masatanisi munomu. Asi highway code yaakadzidza inomutaurira kuti speed yekufamba napapa ndeyakati. Ndo patiri kukwadzana naye kuti kana unorova rori rakamira roga, iwe wanga usingariboniwo, iwe wanga wachingobuya iwe. Iwe wakakwana here iwe kana kuti haunokwana? Ndozvoda kuonekwa izvezvo. Mashoko makukutu, pfungwa dzako ngadzinge dziri pamugwagwa. Nyaya yemafoni iyoyo kana mukatarisana mumugwagwa, munhu anenge achitakura vanhu kudai akatarisa pafoni pake. Vamwe vanenge varimo, muchitoona vana mai nemawivhi, ana baba nemudzipa nyota vachimhanywa nawo pasitubhu. Munenge muchiti muri kuenda kupi? Muchimhanywa nemi nenzira yemudondo. Ngatisangane muchikamu chinoteera. Maita yenyu adiwatariri, tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Patiri kutarisa migwagwa yedu inosuwisa. Isu tiri kuti iwe neni tine basaka, kwete kungonongedzana. Unai hama dzapera kufaka. Toita sei vanhu vari kufamba vakadhakwa, vanhu vari kufamba vasingaone, vanhu vari kufamba vasingaconcentrate, pachirungu vasingatarise. Pfungwa dzako ngadzinge dziri pabasa. Ndombo yako uri mukwasha wangu. Ini nyaya yangu yandoda kutaura yakanangana nezvambotaura nababa akapfeka sutu nhema. Vati highway code haisi kutedzerwa, ndeichokwadi. Vanhu vazhinji vari kunzwirwa zvitambi vari mudzimba. Haatoziva kuti kevhi inomhanywa speed yakaita sei, kana kuti pakona ndinoita sei. Nenhaya yekuti vazhinji ava vanoigirwa nani zvitambi izvo zvichifanira kunge zvichibva pazvinobva. Ichokwadi, maagents akawanda. Tikatarisa paSt Mary's ndinoona ndakaona mupurisa akatoti uyu anogadzirira chitambi uyu kana uchida. Zvoreva kuti nemapurisa apindawo mukutora zvitambi nemukoto. Maitani mazita zvenyu kana vasipo mapurisa hapana anogona kuvataurira, asi tichazonzwa neveVID nekuti zvinhu zvese izvo zvinotariswa mumugwagwa kuti ko zvinombopfuurika sei. Zvitambi zvekugadzira kumba kuseri kwehozi zviri kufanana nezvitambi chaizvo. Tichainzwa nyaya yacho. Ingodebura. Traffic Safety Council yoga haizvikwanisi Mai Chisamba. Hongu vari kutipa dzidziso, asi dzidziso yava nhoroondo nekuti mugwagwa hakuna. Ndo dambudziko rekutanga iroro. Chechipiri Mai Chisamba, dzidziso iri kupiwa vanhu vakomba, vanhu vakura. Tatiko kudzidziswa kutyaira kwauyo kuzvikoro, vanhu vatange kudzidziswa kutyaira vachiri vadiki Mai Chisamba.
nekuti tingati zvedu motikari dziri kuuya dzinomhanya takazodai tikazodai, asi nyika iri kuenderera kumberi. Ivo vacho vakadzidziswa vachiri kuchikoro Mai Chisamba, kana vachagadzirawo mugwagwa mangwana vachagadzira mugwagwa unofambika. Ndizvo zveikurudziro yakanaka nai. Asi munoziva kuti kudini iyo hurukuro yatiinayo iyi kana muzvikoro irimo, kurudziro iyoyo kana muzvikoro irimo, saka yakutongoda kuti tivhure nzeve titeerere tinzwe. Ndikuya pamuri vatezara chimwe chinhu chimwe chete chekuti kunyanya vemakombi ndizvekuti kombi yamukaona yakanyorwa mukati kuti inotakura vanhu 15 asi vanotakura 17 wozisa vamwe panonzi pachegutu kana pachakadoma pane paine vamwe 5 va 23 zvakureva kuti kombi iyoyo yaremerwa ikazonorova gomba mumugwagwa watiri kufamba handitika hachakwanisa kunyatsobata zvakanaka yakutonzvenga ndopanozonova rori namwe dai anga achiiona nokuti yaremerwa pakutakura. Saka tiri kuti vemakombi dai vakangotakurawo 15 vacho vanodiwa ivavo ndokazvogona kutibatsira tikatijusa namba, nokuti pafinonzwa panzi pafa vanhu 25 mukombi ushati 25 vanga vari paiko, ine tirera iri inenge isina mashoko makukutu ari kutaurwa nababa. Ipo pano tine varidzi vemakombi tichavanzwa nekuti muongororo netsvakiridza yatakaita maguta akawanda uye anonzi Windi, handizo ndo zita racho rakabva kupika kuti pane mhepo here kana chiyameno, anenge akadai zuva rose akafuratira vanhu vavari kutakura. Hazvina kana tsika dzakanaka zviya zviya. Ko varidzi vemakombi hamupowo munhu chigaro here ari pabasa renyu? Ndombouya kuna mama, imimi ndimuri kutrenana nevanhu ava, ndimuri kudzidzisana nevanhu ava. Ko seiko uya akashamira vamwe kana kuti akafuratira vanhu? Zvakanaka here? Hazvina hunhu kaizvo. Kumaita henyu Mai Chisamba, ndosaka isu takafoma union iyoyo. Mwana unomudzidzisa, vana havafanani, ndosaka ndambotaura kudaro. Saka isu tiri kumira, tichamirira nemadrivers edu nemaconductors edu kuti pave nedzidziso iyoyo, kuti vange vaine zvavainazvo zvakakwana zvese zvinodiwa parodhi, kuti munhu ane 5 years here experience dzekudriver, munhu ane defensive here, munhu ane medical aid here yavanoda, toenda zvakare neve ICZ avo takamira navo tese pamwe chete kuti tione kuti isu veZUDAC tichamira navo zvakaita sei. Ndizvozvo vataura zvenyamwene, asina hazvisi kundigutsa ini. Ndochokwadi nekuti mapepa aya vari kuaburisa pamugwagwa vanavo. Akamiswa kudai anongotaura mukwende wake wemapepa osvika amunenge mataura iwayaya. Isi tiri kuti zvoitwa sei nekuti bepa harisiri riri kudhiraivha iri. Imi muri kuita seiko pavanava? Muri kuvateedza here? Pana ari kuona here zviri kuitika? Ndichadzoka kwamuri senyanzvi yedu panopisa pamakagara. Ndiri kuuya kune muroro. Vazhinji havasi kuteedzera mutemo wemugwagwa. Uyezve tine vatyariva vemakombi ava. Vazhinji vachona vanodzidzisa mawindi aya makondakta avo, vanotombovapa kuti iwe dhiraivha umboenda wakadai, dhiraivha vachityaira vabereki mukufamba ikoko. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zvinokonzeresa nenyaya kuti munhu ari kudhiraivha uyu haazive mutemo mumugwagwa, haana kuuya kana kudriving school kuti adzidze kuti zvinhu izvo zvinofambiswa sei kana uchinge uchifamba. Zvaanoona zvichiitwa nevamwe wake ndozvaanongoteedzera achifunga kuti ndizvo zvakanaka. Saka tinoda kuti vanhu ivavo vauye kumadriving schools vadzidziswe mutemo wemugwagwa vaite zvinhu zvine gwara. Ndizvozvo regai timoenda pana Mai Marandu. Ivo vanhu ava ndimuri kuvadzidzisa ikoko. Munoziva kuti kana uri mudzidzisi kasikana, kana ukadzidzisa vana vakanzi papasa mumwe chete, vamwe vese vafoira, hazvikanganisi here? Madriving school aya achiri kuita basa kwaro here? Nekuti kana zvadai takutarisa kwese kweseka, muchiri kushanda zvamunofanira kushanda here? Mazviite nyama yechisamba. Isusu tinoshanda, tinodzidzisa madhiraivha ewayaya zvakanaka. Asi madhiraivha ane mweya wenzvimbo unovabata. Akangoti kwiti pasteering yake mota inonzi inoda kuita number 1. Handizvo kuti vanhu vemakombi vanoda kuti vamwe vanhu vafambire kupi. Unomunzwa achiti ndabva kwaMurambinda na 4 ndoda kunobata imwe kombi ari kuya kuno kwaRarare, ndoda kudzokera ndimubate munzira. Ari kuita mafambiro okudiko, isati ambovadzidzisa izvozvo izvo. Takati iva munhu akanaka mumugwagwa, famba nezvitemo zvakatemwa mumugwagwa.
asi ivo mweya unovabata handizivi kuti mweyai. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Ndiri kuya kuna pasta, mweya wenzvimbo uriko here? Vadi vatariri, kune mweya wenzvimbo here? Taurai zvenyu. Ichokwadi zvakafanana nekuti vanhu vakapinda mutraki vari kumashure kuya, unongonzwa kuti mweya wamugara ari kumashure kuya wemurori. Saka ukadhiraivha kombi panotori nemweya wemakwikwi, mukada kuti wekombi paanomira paanoda kupawo vamwe vanhu nzvimbo anogona kumirira katokuvharirewo uchida kupinda une right of way, iye ndiye ega anenge aine right of way. Saka zvinenge zvakuratidza kuti pane tori nemweya uri behind pasteering yekuti kana wangu wadhiraivha kombi chete pfungwa dzako dzinenge dzachinja. Saka pfungwa idzi dzida kushandurwa idzi kuti munhu azive kuti akatakura vanhu mukati make. Imwe point zvekare yandida kutaura yekuti mumugwagwa imomumu mataura zvenyu mukati mapurisa avapo panapa ndokuti ivo manje vanochengetedza mutemo ava instead yekuti vaone kuti motikari yacho ine madefects aripo, chavanda ndechekuti havaende kumotikari asi kombi driver nekuda kuti hana mapepa akakwana anongosumuka oenda uku, ndazviona makusenda naye ndobva angodai so ndobva atanga kuwevherwa akutoenda. Izvozvo manje motikari iyoyo hapana chinoitadzisa kuti iite accident mberi ikoko. Izvozvo mashoko makukutu. Asi muri ipapo ndinoziva zvangu kuti mapurisa hapo pano vakambotaura, regai zvidzokorore zvakare, kunyange imimi makombi driver edu nemabhazi. Mapurisa vakataura, izvo zvakatotaurwa naSuperintendent Nyati, vakataura kuti kana motikari yamiswa uburuke iwe, hauende uko nokuti iwe hauna matai, iwe hauna indicator, hauna chi, rega mupurisa auye pamotikari. Imimi mese muri mapurisa mukangoona munhu akaburuka musungeika, munokurirwa nemunhu wanere, musungei murambidzei kudzoka pasteering. Katisangane muchikamu chinotera. Maita yenyu adiwatari tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa migwagwa yedu. Inyaya inorwadza, tine urombo dzimwe nguva tiri kusvika takaomarara, hama dzenyu dzichangobva mukufa. Ndiyo migwagwa yatinayo, toita sei kuti tipedze? Hatisi kuda kutapudza, tinoda kupedza dambudziko. Vangave vemakombi, vangave vabereki, vangave vapi, kana zvichiunza rufu hazvina zvazvakatinakira. Asiwo imiwo inini neni tinoonekwa tiri mukombi kana mubhazi riri kuenda nepasina road tichigutsikana nazvo, riri kutukirira, riri kuita sei, munhu ari kunwa doro, munhu ari pafoni, tiri kuzvitora sei? Regai nimboenda pane muroora wechidiki, mwana wechikoro uyu. Zvakakosha kuti vana vanzwisise kufamba zvakanaka mumigwagwa, ndozvatiri kudzidzisa vamwe vedu vane kunyanya vemadisabilities, vanove part of them madeaf atinawo muno. Ari kuti iye zvakakosha kuti veruzhinji vazive kuti tiripo tinorarama. Uyezve takatanga club whereby kune driving lessons dzakaofewa netraffic safety, vari kubatsirwa. Zvakakosha kunzwisisa kufamba mumigwagwa kuti tsaona dziite shoma. Saka ari kutenda vetraffic safety council nesupport yemalessons edriving for free. Kwambotaurwa nyaya yekudzidzisa vana kudhiraivha vari vadiki, ndozvaari kutaura kuti toda kuzvitenda nokuti kwedu titori negroup ramirira kunyora maexams tinovatenda nekuti vakadzidza vari vadiki sekurudziro yapiwa vanokurawo vari vanhu. Hanzi chembere nzenza yakabva kumahumbwe. Ndinouya kwamuri vatezara. Kukanganisa kwegavi rinogona kubva kumasvuvuriro. Dzimwe nguva mukaona kuti gona ramachinguro rapedza hama, mukasataura chokwadi, hakuna kwatinoenda. Nyaya muri kutaura iyi yaita musoro wanetsa muZimbabwe yese. Yauda kuti tibatirane tese. Kana iti tibatirane tese, regai nditaure ndisingatyi. Kutotangira kuhurumende tichidzira tichienda pasi. Sendataura kuhurumende, regai nditaure mashoko aya musingavhunde kana kumbotya. Ungasabi. Musatya kana. Road Motor Transportation Act
kana ikasatevedzwa namaoperators, ikasatevedzwa namaunions, ikasatevedzwa namapassengers, chokwadi hakuna kwatiri kuenda. Tichitaura ipapa nyaya yeoverspeeding, mukatarisa road motor act inotaura kuti mota inonzi bhazi kana kuti kombi haifaniri kudarika 80 kilometers, but zvese hazvisi kutevedzerwa izvo. Rega ndimbodzokera zvishomanana kulaw enforcement. Law enforcement matiregerera, rega nditaure ndisingatyi. Ikoko ndiko kuri kufira nyaya yedu yakawanda. Kana zvinhu zvikatevedzwa tichibva kumusoro tichidzika pasi, ndinoona kuti hazvimbotinetsi. Ndichitarisa nyaya iyoyi, kana mota ichimhanya kudarikidza mwero, ngatimboti 80 km/h, kana mota ikakudubuka, mapidhigukiro ainoita inopidhiguka kakawanda chiuraya vanhu vakawanda. Watimo ikazopinda mu80 90 zvichienda mberi, which means inenge chikudubuka chiuradza vanhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nababa. Baba vataura zvakaomarara, baba vataura zvechokwadi. Iyemi ndimi vabereki, munhu wese, handiti kuti munhu wese ari pabasa. Ko kana tikamirira mapurisa, ko mapurisa acho handiti vanenge vari paroad block, havafeka. Ini nemi ndisi tiri kufaka. Seiko tiri kuda mumwe munhu? Iwewo uri kumboiteiko? Taura hako Mukwasha. Ndofunga kuti traffic safety council kayane donzvo rekuti iite software inoiswa pabhazi rimwe nerimwe rapinda muZimbabwe richafamba munzira dzedu dzinedzi, inenge ichikwanisa kuratidza kuti bhazi rapfuura here speed limit yarakapiwa. Kana richinge rapfuura, isoftware yoripota kuti bhazi rekwanhingi riya rava kumhanyisa riri panzvimbo yakati izvezvi. Then driver opiwa caution. Kana achinge atadza kunzwisisa, otorwa license rake, otanga adzokera kunodzidzira kudriver futi, ozopiwa license rake. Zvingatibatsira Mai Chisamba. Mashoko echenjedzo ayo. Endai pane Mukwasha uyu. Munoziva kuti kudii kune dzimwe nyika havangoramba vachingokufaindisa, vachingoti nhasi waita zvakati, mangwana unodonedza mapoints palicense yako. Ko kuna hazviko seiko? Ndomubvunzo wandida kubvunza. Kuna hazviko seiko? Nekuti izvozvo zvinorwadza, ukadonedza mapoints, ukatorerwa license, kuiwana zvakare kwakaoma. Zvinhu zvekuno izvi mitemo yedu yatinoita, nhasi tiri kutaura nachokwadi, handiti mitemo yedu yatinoita imwe yacho yakazorora. Munonzwa kuti kana munhu akabatwa achitaura paselfoni, kamari kacho aka anongoti achikabhadhara achienda pachitangisa futi. Taura izvonyi Mukwasha wangu kusati tadzoka kuchikuva. Nhaurwa iripo ndechikonzero chaita musoro uteme, kufa nekukwara mumugwagwa. Nekuti chiitiko chinofanira kuti choti paunotakurwa uchibva pauri kubva unofanira kusvika kwauri kuenda uri mupenyu. Saka ndo nhaurwa iri kunzi vatyairi vedu panopiwa license ipapo vetraffic safety council vakatozviongorora kuti munhu akanga asvika makore akati anokodzera kuti atyaire nekuti anenge akatakura upenyu hwevanhu. Ndo responsibility iri kunzi vatyairi tapota kana makatakura, ziva kuti makatakura vabereki, vanoisa chikafu patafura, nevanoendesa vana kuchikoro, nevamwe vanhu vakakosha mumasocieties, nevechechi, nevanhu vakakosha. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Hanzi tarisa, fungauka vanhu vawakatakura. Hatina kutakura kamasaga. Ndomboya kwamuri. Vamwe vakanyora mubhaibheri ndizvo vafundisi kuti vanhu vangu vanoparara nekuda kwekushayiwa zivo. Ndo number 1. Number 2 zoitika vanhu vava kuparara nekuda kwekuramba zivo. Vanhu vazhinji vanokuva tiri shasha. Drive watiri kutaura tinotora point yauya ichiti izvo. Ngatichionai netechnology mazuvano. Mabhazi anotakura vanhu ava. Dai taita vanoti pachirungu speed governor. Nyange kudodii, nyange uine mamhepo, nyange ukaona satanism atakubaya, hachizodziki, gumbo haripindi mutengi. Izvo zvinoongororwa zvinhu zvokuti kana zvichiuya hazvingauyi nhasi namangwana. Nhasi namangwana vabereki haruzi rudo kusiyira vana makiye mota kana kuti kuziva kuti kii dzemota dzababa dzinogara pakati, vanoba motikari. Voda kupfimba nemotikari maland cruiser yava imi mune dzimba hombe imwe. Munofunga kuti rudo ikoko vana vaya vozodaidzwa, ivo modaidzwa kunzi uyai kumapurisa unai vana venyu vafira pano. Izvo vakubirai kidzi yandava ibhazuka ramuvona toziva kuti kii dzemotikari dziri papi, tatangira ipapo. Driver asega ane mudiwa wake, kuda mukadzi kuda murume. Iwika mukadzi iwe une murume anodriver, iwika murume une mukadzi anodriver. Chimbotaurawo nawo kumba kamamesi naimi baba imwe. Shuwa tingapera pano tikafa. Driver unoenda kuchechi, driver une muning'ina, driver une maps. Tiri kuti vese ava vane influence panani? Pana driver. Saka toda kuti munhu wese aite basa rake. Tisangoburitse misodzi pasina chatiri kuita. Ndizvozvo mashoko makukutu. Wese munhu ngaaite basa. Ndakachida kumbotanga naatezvara wangu vakabuda mutsaona. Tinoda kutanga nokutenda Mwari kuti makabuda mutsaona. Onko. Chanoda kutanga kuedza kuudza vanhu ndechekuti
isu ndofunga ndisu tine mhosva tisingatore kodzero yedu kana tichinge tapinda mutsaona. Mitemo iri kwaMai Chisamba, hakuna motikari muZimbabwe inotenderwa kufamba isina license, and kuti iko zvino zinara inoti kuti utore license hunge wabva kuinsurance, and zvese zvinoprindwa kamwa chete zvese. Ndarohwa nehana ndichinzwa driver achiti unoita suicidal. Ndonzwa mumwe achiti nokuti bhazi rinomhanya ndinorivhetemedza. Chaunofanira kuziva uchidriver motokari ndechekuti iwewe ndiwe number 1 uri liable kubhadhara vanhu vaunenge wakanganisa. Number 2 imotokari. Number 3 ndo vanhu vari kunze. Saka isu toda kuudza vanhu kuti insurance iripo hongu, asi chiremba haafambiri munhu anorwara. Iwe wakuvara sezvandakaita izvi, unofanira kusunga kuti nhasi vanhu vakandikuvadza ndichagadzirisa kusvika vabhadhara. Ende ini ndiripo pakambani yedu tiripo pakubatsira ruzivo rwekuti munofamba muchiti kusvika mawana compensation yenyu. Tinokutendai chaizvo nekubatsira nekuti vanhu vedu dzimwe nguva vanenge vasingazvizive. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu adiwatariri, nyaya iri pano inyaya mhenyu, inyaya iri kuitika. Izvozvi kune vamwe nhasi vapona neburi retsunda. Toita seiko? Tobvuma here izvi kuri kunwiwa krango, kamsombodhia nezvitakatarira togozokwira mumabhazi iwayo. Tasvika muchikamu chechi chatinongoswinya vachapeta zvavo chirongwa. Mukwasha ingoti ide kukonzera tsaona kakanyanya, kudhakwa kunoita madhiraivha 1 2, kukwara kufa kune kwakaita motikari dzisiri fitness 3, dhiraivha anokontribhuta nenyaya yedrug riya ndoro rinokonzera kuti azoita kuti aite zvimwe zvisingaitike zvisingakwanisike kuitika. 4, ivo vari murodhi iva vemutemo mapurisa aya anenge achingomisa mabhazi aya. Hapanawo here humwe urongwa hungaitwe hwekuti ndikamiswa kana pambudzi nichienda kubed bridge ndopiwawo chinhu chinoonekwa nemapurisa ari pamvura chenapo neaya ari pamberi apo kusvika ndasvikawo kwandiri kuenda ndichikwanisa kunge ndichifambawo kuti nguva yangu ndirambe ndakaibata. Nokuti ndikaramba ndakachengeta time iyaya ndine inonzi timetable pakufamba kwandinoita nebhazi. Mapurisa akandidhileya ini ndichamhanya ndibate timetable ndisasiye mari kumapurisa. Ndizvozvo mashoko makukutu ekurudziro ari kutaurwa naye mukwasha wangu. Ingoti idei tisati tadzoka kuchikuva. Tikatora rufu, pane choto cheparufu. Parufu hakuna anotaurirwa kuti kuitira moto, asi kana vanzwa chando unongokuitira moto kuti udzirwe. Nyaya iri kuitika ndeyekuti muZimbabwe zviro kwazvo tiri kunongedzerana. Vachinoda vambotaura zvakanaka kuti tisanongedzerana, icho kwadi. Nokuti ukatarisa zvikukonzesa tsaona parengi chaipo tine vari kutengesa musombodhia, vari kutengesa inonzi munoti zvakawanda mbanje chaidzo zvatinoziva tose. Togoenda kumapassengers anotakurwa chaiwo, ukafamba zvinyoronyoro inonzi save life slow down, unonzwa achikutaurira mai vanokutaurira vakuru chaiwo kuti iyi moto yemudhara iyi haikwirwe nekuti because ukaikwira haafambi. Ndizvozvo mashoko makukutu nai. Ivo ngavarege kupeswa, anoda kumhanya ngaabhururuke nemapapiro ake. Ndowe pamuri mukwasha tisati tadzokera kuchikuva tipete chirongwa. Ndichida kutsigira mashoko ataurwa. Isusu izvezvi tiri kugadzira yatinoti database. Database yatiri kugadzira ndeye madrivers nemaconductors. Tichiitira kuti mutsaona dzese dziri kuitika idzi dai hurumende yanga yatibatsirawo. Nekuti tiri kuda kuti isusu driver anenge achikanganisa sekutaura kwamamboita kuya chitamba chake chinofanira kubviswa mapoints. Kana uye zvichinge zvichitombonyatsokwanisika toda kuti abva atombobhaniwa kubva parodi. Asi pekarepo futi tinoda kuti isusu tirambe hatisi kudaba kupaba madrivers mhosva vega. Tine varidzi vedzimotikari vari kupa madrivers matargets.
saka dhiraivha kuti abate tageti iyeyo ari kutorerwa mari nekanzuro, ari kutorerwawo mariwo nehurumende nemapurisa, saka kuti asvike kumba nemari iyoka ari kufanira kuti amhanya. Hazvizvi zvinhu zvatiri kukurudzira, asi katiri kuti hatisi kuda kupomerana mhosva, dai tanga tasangana tiri tese pamwe chete tigadzire mhosva iyi tiri pamwe chete. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo. Ini ndozvida kana taakuti tese ngatibatsiranei basa, vachinoda topeta sei chirongwa. Upenyu hauzi hwadhiraivha ndehwedu tose. Iye zvino ngatiregei kupomerana mhosva patakuenda pazororo remagamba. Ngatiregei kungoita vanhu vanongori unsettled. Emotion yomunhu unongoona uga kuti vanhu vakangotsamwa. Hazvitendegwi pamigwagwa izvozvo. Kana takatsamwa ngatitane nazvo. Defensive driving iya ikosi ya haizi yemadhiraivha emakombi. Madhiraivha ekuchechi vari kubondera vachiuraya vanhu. Madhiraivha ekudzimba itai ikosi iyi pachirungu tinoti dollars are cheap, human life is expensive. Handei tinochengetedza upenyu hwavanhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Upenyu hwakakosha. Baba muchidimbu tiri kupedzisa sei chirongwa? Tatenda zvikuru isu vekereke tinosimbisa soko raMwari rinotaura kuti chengeta mirayiro yaMwari urarame, uzvisungire pamweyo wako, uzvinyore pawendefa romwoyo wako. Rotauro zvakare kuti kuteerera kunokunda chibayiro. Ndizvozvo mashoko makukutu. Mufundisi anobva apedza nemharidzo. Kana tainzwa mharidzo, amen, ngatiponei. Amen. Ngatiendei kuna mai. Muchidimbu ndisandaenda kune mukwasha. Maita henyu Mai Chisamba, isu tari kutaura kuti jirai guru handichagona kuripeta ini saamai. Mwana anenge achifanirwa kudzidziswa, asi tiri kuoneka vana dzimwe nguva vachikundikana madrivers nemaconductors edu. Mukaramba muchivatunha, handimuudza kutaura kwamai. Mwana hapana mwana anopinda pamugwagwa, nekuti makore anoenda pamugwagwa hapana mwana. Mukavati vana kavanouraya vanhu, vana vari kutamba nemotikari ndo zvarambidzwa kana chinoda kuti vana musavapekidze kunokonza vasikana nadzo. Ngatimboenda pane mukwasha uyu. Tingade kutaura kuti vanhu vemakombi ndo vega vari kucontributa munyaya, but havasiriwo vega. Kune varidzi vemabhazi, kune vari kufamba nemaspikes. Maspikes ari kutsvage munzira dzedu. Ndizvozvo ndiri kutaura kuti maspikes ane basa rawo. Mapurisa hatigone kuvataurira. Dai vari pano vaitiudza kuti ari kumirirei, nekuti mukabvunza pasina iwe uchataura zvaunofunga, ini ndichataura zvandinofunga, asi chikonzero chacho varipo chichazoitwa. Ngotaurai zvenyu. Mai Chisamba, hatina hurumende inochaira motokari, saka motokari dzinochairwa nesu vanhu uye zvitambo hazvichairi, saka ibasa redu tose pamwe chete kudzorana. Tisingamirire kuti tambopfuura nemupurisa asina kuona kuti motikari ine dambudziko. Iwe ukaona dambudziko rine motikari yako, haumirire mupurisa kuti akuzotaira separator. Kana wazvinzwa unozvigadzirisa. Ibasa redu tese kwete kupomera munhu. Mashoko makukutu. Ibasa redu tese kwete kuti mapurisa acho ve-traffic safety vacho amwene. Sataenda pana baba? Vakomana vemakombi takukutaurirai nokuti mukutakura vanhu zvakanyanya muHarare. Takukumbirai nenyika yose musape vamwe vanhu vasina zvitambi muchivapa kuti sweirai nemotikari. Imi ndimi akasainira kuti ndimi madrivers. Tiri kukumbirawo makaskedhi amuri kuisa weti pamarengi. Chiregerai kuitira weti muchinwa tumusombodhiya twataurwa. Tiri kukuonai zvese zvamuri kuita. Andina nharo ini. Andina nharo ini. Ndinotenda Mai Chisamba. Ndichangoti wodzo. Itai gaga. Mazita enyu. Ndoda kutanga nenyaya iyoyi. Hatifarire kuiti kurasira mvura mumarengi nekuti vanhu vedu vadaunirwa nomweya wakanaka. Pandinoto zvakare matoiletsi edu anovharwa musikoro wese. Zvimwe zvinhu zvinokonzera marara uye vana vari kurenga nguva refu. Pandinoda kudzokera panyaya yekumhanyisa kwemotokari. Tiri kufamba pamwe chete Traffic Safety Council panyaya yekuti titi slow down save lives. Tiri kuti isusu chii chinombonzi kumhanyisa ndochada kutaura hangu pano. Kumhanyisa motikari zvinoreva kupfuuridza mwero wokufamba mumugwagwa. Maringe nemamiriro akaita kunze kunogona kunge kuchinaka, kunogona kunge kuine rima uye zvakare mamiriro akaita mugwagwa munogona kunge mune mapoto. Saka nyaya yedu iri kudzokera kuna driver. Saka tiri kuti hurumende iri kudzokera kuna driver regai wataura maita yenyu baba. Tiri kukurudzira panesu vanhu vanotakurwa nemakombi kuti tive mapurisa, tibatsirane nevemutemo, tiite kuti mhosva dziri kuparwa nani zvake dzive mubhuku vanhu vagotongwa. Ndizvozvo tinotenda.
vadikani ndinoita sei ndinokugurisirai naye munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMai Chisamba show chiringazuva chechino achakwikwidzana nesu ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata imi manga muchitandadzana nesu maonei muri kuoneiko nekuti pese pari kuitika zvinapa mumwe wedu anenge aripo wakaiteiko mungati mapurisa mungatichi makaiteiko nemadhiraivha ari kumhanyisa mota makaiteiko nevanhu vari kupa zvitambi muri kuvaziva nditi ko makaiteiko hero jira kufuka kana kuwarira regai nditore mukana uno wekukutendai mese nekukomba churu nditende zvakare vakotsveri vedu vetraffic safety council yezimbabwe vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura regai nditende vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka tinokutendai nokutyaira chirongwa zvakanaka hama vadiwa zvakadii zvakare kusangana pane imwe nhapitapi svondo rinouya ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.